vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Yowe nai Mwari zvazvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message yandabva mukutumidzirwa izvezvi. Hanzi, hello, muri seiko mukoma nashi? Nezuro ndakati ndakarara, ndakabva ndangotanga kufunga about my life. Ndakaramba ndichingofunga mukoma ndokubva ndaona kuti inini ndiri munhu asitombori right zvamuchose. Ndiri munhu ane godo mukoma nashi uye ndinochiva zvinhu zvinova zvakaita kuti ndinge ndichidyara ruvengo kuvana vaamai vangu pamwe chete nehama chaidzo mukoma nashi. Mushure mezvose izvi ndakabva ndazonotora mushonga wekuti wese anenge ada kusimuka kundidarika ndinge ndichimuwisira pasi. Zvinhu izvi mukoma nachi pandakazvitanga ndainge ndichingofungidzira kuti ndiri kungoitawo nhambe tambe, but now mukoma nachi ndava kuona kuti zvinhu zvose izvi zvandakatora zvinhu zvisina kana zera neni, nekuti wacho ainge achinditambidza zvinhu izvi ainge atoriwo sawira wababa vangu. Munhu uyu aizviita iye anoziva stereki nhau dzemishonga. Saka pose paainge achinditambidza zvose izvi zvaaipota achinditambidza, iye aingondiudza kuti izvi zvichakuchengetedza, izvi zvichaita kuti vana vababa vako vange vachikutya. Gumisidzire azondipa chimwe chainge chakaita kunge chinyanga, so akanditi chinyanga ichi mashandiro acho ndechekuti wese anenge azama kuzoda kusimudza musoro wake, kana iwewe wataura zvaunenge wataura, sezviya zvatinoita kana mumhuri mukaitika mariro kana kuti function, pane paya pekuti sevanhu veukama tinobva tazotanga kugara matare emhuri. Saka nyanga iyoyo yakabva yanzi ndiyo inenge ichishanda kupedza vamwe vose veukama simba, zvisinei kuti uri munhu ane mari dzake kana kuti uriwo murombo seni, hakuna anokwanisa kuzosimudza musoro wake. Saka mukoma nashi ndakararama ende ndini ndaitokontrola vana mukoma avo vainge vawana mabasa vachishandira zvavo vari kumatauni. Vana mukoma vangu vamwe ndivo vainge vakajoina chipurisa, vamwe ndivo vainge vakajoina chisoja, asi vaiti vari kumatauni ikoko vaitonzwa zvinenge zvabuda mumuromo mangu. Kana ndikati gore rino tinofanira kuti tinge tichirima munda wakati, vose vaibva vatevedzera izvo zvandinenge ndataura. Mukoma nachi zvese izvi zvandataura munhu anokwanisa kufungidzira kuti zviri kubuda mumuromo memunhurume, but inini ndiri mudzimai mukoma ende handina zvangu kumboroorwa. Kumashure uko hongu kune vamwe varume avo vandainge ndichitombofambidzana navo zviya zvekuti taifanira tichizotopinda muwanano, but mukoma ameno kuti mweya wacho wakazongondipinda wainge uri mweya vani, nekuti ndaiva munhu aiva nekamwe kakutsvinya. Ndakatsvinyira varume vakawanda nekuda kwekuti ndainge ndichida murume anenge agara aine mari dzake. Ndichatanga panyaya yekuroorwa mukoma nashi. Sista yangu ndiyo yakatanga kuroorwa, iye akabva aroorwa nemurume uyo ainge akanaka, kunyange zvake aisava mupfumi, but airakidzika zvake kuti munhu ane tarisiro yekuti anokwanisa kuzoita mari. So kubva ipapo ndakabva ndati handingakundwi nemunin'ina. Ndipo pandakabva ndazorambana nemukomana uyo wandainge ndichidanana naye, ndikabva ndatanga kudanana nevakomana vakasiyana-siyana. Pese apa ndainge ndichingoti kana ndikangoona kuti mukudanana newe unenge usina mari inenge yakati dzvikiti, ndinobva ndakuramba. Mukoma nachi ndakazogumisidzira ndazosangana nemurume uyo akandinyepera kuti ainge abva mukurambana nemudzimai wake. Ndikabva ndamuda murume uya because panguva yachowo kuti zvinzi munhu ane motikari zvinhu zvaitotyisa. Saka baba ava vakazondimitisa panguva yacho vainge vachifamba neimwe Benz. Kune mamwe maBenz aya ekudharadhara, saka vaiti kana vakauya kuzonditora pamba pedu. Saka baba ava vainge vava kutozivikanwa kunyangwe pamba pedu. Vabereki vangu vainge vachitofarawo kuti
tazozviwanirawo mukwasha ane motikari yake. But baba ava ndakazotofind out mushure mekunge vandimitisa kuti baba ivavo vainge vachindinyepera. Hongu vainge vachinetsana zvavo nemudzimai wavo, but zvinorakidza kuti vakazowirirana ndokubva vazogadzirisana, because nguva yacho yavainge vanditarira vachindiudza ivo kuti ndipo pavachazonditora kuti ndinge ndichigara navo. Mazuva acho akati aswedera, apa ndainge ndatovaudza kuti ndine pamuviri. Baba ivavo ndipo pavakabva vatanga kuburitsa mashoko ekuti pari zvino shamwari, ko wadi wambobvisa pamuviri apo pawakatakura, because kumba uku munhu uya wandainge ndafunga kuti ndaramba akangodzoka. Ivo vakabva vati, asi zvako kana uchida barika tinokwanisa kumbotanga tambogarisana in secret, mudzimai wangu asingazvizivi, nekuti ndinotya kuti kana iye akazozviziva kuti ndava neumwe mudzimai wechitu, maybe anokwanisa kuzokufambira kana akakuendera kun'anga obva akuitira mimwe mishonga inokwanisa kuzokukuvadza iwewe nemwana. Saka ndiwo maoptions aainge akandipa. Akanditi it's either ndobvisa zvangu nhumbu tobva tangoramba tichingodanana ndiri musikana wake, ndakamirira kuti ange achizorambana nemudzimai wake, kana kuti inini ndasarudza kuti ndinge ndichitakura nhumbu iyo yaainge andipa. Zvatinenge tava kuita ndezvekuti iye anenge ava kunditsvakira kwekugara, anenge achipotawo achiuya kuzondiona, but akati not always kundichengeta. Ainge akati anokwanisa kundichengeta inini nemwana wangu, but zvekuroorana akabva ati tinombomira kusvika nguva yakwana. Inini ndakabva ndaona kuti zvese zvainge zvichitaurwa nababa ivavo zvainge zviri zvekutoitisana, plus nelevel randainge ndakaseta nevakomana vose vandainge ndakaramba. Ndakabva ndaona kuti zvaisakodzera kuti vanhu vazozviziva kuti munhu wacho wandakatizira munhu agara aine mudzimai wake. Apa ndava mukadzi wekuti ndinongodananikwa naye asi zvisingazivikanwe nevanhu veukama kana kuti mudzimai wake. Saka zvinhu izvozvo zvakabva zvandiremera. At that time mukomanashi nepressure yacho yandainge ndiinayo nevose vandainge ndaramba panguva yacho, because at that time mukomanashi ndinorangarira kuti ndainge ndabva mukuramba umwe mukomana uyo wataipinda naye same church. Saka mukomana uyu pasina kana nguva ndo pakabva pabuda mashoko ekuti iye ainge achitogadzirisirwa mapepa neimwe hama yake yainge yagara iri kuAustralia. Zvinhu izvi pandakazvinzwa ndakarwadziwa ende ndakabatikana nazvo mukomanashi kuti dai hangu ndakaziva mukomana uya maybe kutaura kudai ndingadai ndigere naye kuAustralia ikoko. Saka pandakanzwa nhau iyo yekuti mukomana uyu wandainge ndabva mukurambana naye ndichimuudza kuti haana kana future, ainge ari muprocess yekuti ange achizoenda kuAustralia, ndakabva ndabatikana nazvo. Mukoma handidi kunyepa, ndakatombozama kuti ndinge ndichibvisa nhumbu iyo yandainge ndakatakura. Ndakazama kunwa zvakasiyana siyana mukoma, but nhumbu iyoyo yemwana wangu uyo wandiinaye one iyeye ndiye wega wandakangokwanisa kuita. Handizivi kuti kuzama kwandakaita kubvisa nhumbu iyoyo yekutanga yandainge ndakatakura panguva yacho ndiko kwakakonzeresa here kuti pari zvino nevamwe varume vandakambogara navo ndinge ndichizotadza kuvaitira mwana. Ende now ndiri kuona kuti ndizvo zviri kuparadza mamarriages angu, nekuti vamwe vandinogara navo hongu kakushoreka kanenge karipo, but murume in the end anobva angokuudza kuti kukuda zvangu ndinokuda nezvauri izvozvo, kunyange uri munhu zvake anotaurisa anofarira kugara achingoita noise. Ndanga ndazvipira kuti iwewe ndinge ndichikuita mudzimai wangu, but ndiri kuona kuti zviri nani kuti ndinge ndichisafa ndichiziva kuti munhu uyu kunyange zvake achifarira kugara achingoita noise but akandizvarira. But now nenoise dzose dzaunogara uchiita zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondibata kuti saka chandiri kushungurudzirwa chii nemukadzi uyu, yet kugara kwandakaita naye mwana chaiye ari kuramba kubuda. Saka mamarriages mazhinji andiri kupinda maari
pakuzonobuda mumamarriages iwawo kana kuti mumarelationships ndiwo mashoko andinozongoudzwa iwawo mukomanashi kuti saka zvinobatsirei kuti izvezvi tiri vanhu vekuti tinenge tichingonetsana, but kana pari panhau yemwana panenge pasina zvapo pasina. Saka mukomanashi ndakati ndazama kubvisa mimba iya yaramba. Mimba iya yakati yaramba kwainge kusisina kwekuenda. Uyawo murume wandainge ndichidanana naye at that time akabva andichinjira makasa, akabva ati saka ndingazokuita sei mukadzi iwewe wambozama kubvisa mimba, because zvinhu izvi mukomanashi zvakabva zvanyadzisa, zviya zvekunyadzisa zvekuti munhu wese akabva azviziva kuti inini ndainge ndazama kubvisa mimba because ndakarwara mukomanashi kuzotonoponera kuchipatara. Amweni kuti mishonga iyo yandainge ndanwa ndiyo yainge isina kuwirirana neni here. Saka ndakati ndarambwa nemurume uya apa ndainge ndagara pamba zvino. Mukomanashi ndakatambura zvisingaiti, kunyangwe zvipfeko zvemwana ndaita zvekutambura. Ndakazotosvika pakuti ndakadambura zambia rangu kuti ndinge ndichirishandisa semanapukeni emwana, because murume uya kubva zvaakandiramba haana kana kuzombondicheuka zvachose. Nanhasi uno mukomanashi murume iyeye haana kana kuzombogara andicheuka inini nemwana wangu. Zvese izvi zvandainge ndichisangana nazvo ndo zvimwe zvakazokonzeresa kuti inini ndinge ndichizovenga masisters angu ose, nekuti ndakati ndamitiswa kudaro ndigere pamba apa ndichitambura nekutukwa naamai, ndichiyamwisa kudaro ndichitambura kana chikafu. Zvakabva zvakonzeresa kuti ndinge ndichivenga masisters angu, nekuti kana ndakavatarisa ndaiona kuti upenyu hwavo hwainge huchitoenderera kumberi. Ndaiti pose kana vakauya vakandibatira zvavanenge vakandibatira, inini ndaibva ndaona sekunge vanhu vainge vachindishainira. Izvo ndizvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizoita buda ndipinde nevamwe vasahwira vababa vangu, because vasahwira vababa vangu nekuseriwo ndivo vainge vava kupota vachindibatsira, ende tainge tava kudanana zvedu in secret. Ko ndaigodii mukomanashi nekuda kwekuti panguva yacho vanhu vose vainge vachindiziva zvose zvandainge ndiri before ndisati ndamitiswa kudaro. Vanhu pavakaziva kuti ndainge ndangogara pamba ndisisina plan, hakuna kana mukomana wezera rangu ainge ava kuda kuswedera padhuze neni. Saka vasahwira vababa vangu ava ndivo vakazotanga kundiaprocha zvishoma nezvishoma ndokubva vazondipfimba, iniwo ndikabva ndavabvuma because I was so desperate at that time. Saka mukuzonodanana navasahwira vababa vangu vakabva vandiudza kuti vaikwanisa kundipa zvimwe zvinhu zvekuti ndinopota ndichishandisa, hanzi zvinozoita kuti vana vaamai vangu vasakwanisa kuzokwirira muupenyu kundidarika. Mukomanashi godo rangu rakakura kusvika pakuvenga musha wese, angava ari muroora. Hanzvadzi dzangu dzakazoti dzatanga kuwana nekumitisa, vamwe vakamitisa zvavo vachiri kuchikoro, but ndaiti wose muroora anenge auya pamusha ndaibva ndangoboekana, ende ndaiti wose anenge aita chakanaka ndaingorwadziwa. Inini chete ndinenge ndichida kungonzi ndiye anoziva zvose. Vasahwira vababa vangu munhu wekuti ainge achifarira kuenda neni kwose kwaainge achienda. Vasahwira vababa vangu ivavo vaiva neshopu yavo iyo yainge iri pagrowth point. Wese pavakazotenga motikari yavo vainge vava kungoti kana vachida kuenda kutauni kana kuti kwese kwavanenge vachida kuenda, vaibva vaita kuti ndinge ndichiita plan yekuti ndiende navo. Ndinorangarira kuti pane umwe musi pavakazondiudza kuti kune umwe munhu wavainge vachida kuenda kunoona, uyo wavaida kuti ange achizovasimbisira shopu yavo. Takabva taenda kuya kun'anga. Sezvo tainge taenda tose, ivo vakabva vati iwewe uri kufanira kuti unge uchipiwawo zvimwe zvekuti unyatsokusimbisiswa. Mushonga uyo wandainge ndichipiwa, ivo vakabva vati hanzvadzi dzako nevanin'ina vako mari yose yavanenge vachibata, hanzi mari iyoyo inofanira kuti inge ichizoguma iri mumaoko angu. Ndakabva ndapiwa zvinhu zvacho izvo zvandainge ndichinzi ndinofanira kuti ndinge ndichigeza nazvo.
at that time mukomanashi inini ndainge ndichingoitawo ndichiti vanhu ava vanondishainira, but now nekukura nematambudziko ose andiri kuona achiitika mukati memhuri yedu, ndava kungogara ndiine maregrets, ende kuti ndinge ndichizvireurura ndinotoshaya kuti ndinotangira pai nyaya yangu ndichiigumira pai, nekuda kwekuti zvinhu zvacho zvandakaita zvakawandisa mukomanashi. I remember kuti sister yangu umwe mudiki aiva neshamwari yake, saka pandakazviziva kuti shamwari yasister vangu uyu ainge achifanira kuzoroorwa mukomanashi, pane zvimwe zvandakazoitiswa nababa vaya vandainge ndichidanana navo, ende vakabva vandiudza kuti izvi zvavainge vachiita zvichakonzeresa kuti musikana iyeye ange achienda kuperiod hanzi almost each and every day. Apa ndainge ndichingozviitira kuti ange achirambana nemurume wake. Handizivi kuti zvinhu izvi vakazozvigadzirisa here, nekuda kwekuti vanhu ivavo vakazouya ndokubva vazoroora shamwari yesister yangu. So I don't know kuti murume wacho akazofamba naye here mukadzi wake mushure mekunge varoorana kana kuti, but I remember kuti munin'ina wangu my little sister achitondiudza nyaya iyoyo kuti shamwari yake throughout apo painge pachiitwa maroora ake, hanzi iye akamuudza kuti ainge achingobleeda non-stop, hanzi aingoti kana akagara obva aenda kurumu kwake obva anochinja rimwe pad, but handina hangu kuzoziva kuti bleeding iyi yakazomira zvaita sei. Pari zvino mukomanashi ndati yarukei pamakore, ndine mwana wangu 1, musha handina, ende kana pari pamusha pevabereki mukomanashi ndine munhu anotonga, ende ndinotonga kubva kuhanzvadzi dzangu. Even first born yevabereki vangu anotomirira kuti sisi regai titange tanzwa kuti sisi vanoti kudii. Kana vari sevaroora mukoma, nditori nenguva dzekuti kana ndikasawirirana nemuroora ndinokwanisa kutomuudza kuti izvezvi pandinodzoka kumusha ikoko ndikuda kuwana wapaka tumabags twako wadzokera kumusha kwako. Mukomanashi, upenyu uyu handichauda, but pekutangira pacho handichazivi kuti ndotangira pai, nekuda kwekuti vasawira vaya vababa vakazoshayika zvavo, ende ivo vasawira vababa kushayika kwavakaita kwakandityisa, ende zvinhu zvandinogara ndichingotya kuti nezvinhu zvose zviya zvavakambondibatisa zvinorevawo here kuti inini mukufa kwangu ndiwo mafiro andichazoita avakaita iwawo, nekuda kwekuti hanzi zvinhu zvavo pavakazofa zvainge zvichitonzwika zvichitaura pamunhanga wose, kunyange pamariro avo hanzi kune mamwe mavoisi aingokaruka adanidzira. Mazwi awa ainge achitaura hanzi akatanga achinzwikwa nevanhu vashoma kusvika vanhu vose vazombonyarara kuimba, nevamwe vainge vachitaura vanyarara zvekare. Mazwi iwawo ndokubva azonzwikwa achitaura, asi zvacho zvaainge achitaura hanzi zvaisanzwikwa zvakanaka. Vanhu vacho vaitaura hanzi vaitaura zviya zvekuzevezera, asi vachirakidza kuti vaitaura vaine ukasha mukati. Mukomanashi, izvezvi pandakusenderai meseji kana hope hadzibati kusaidi kwangu, handina zvangu zvandingati ndinosangana nazvo. Zvose zvandainge ndakambobatiswa ndakazvisiya kumusha mushure mekunge ndafunga kuti ndinge ndichiuya kuno kuSouth Africa kuti ndishandire mwana wangu, asi nyanga iyo yandakapiwa pane pandakaicherera. Nyanga iyoyo ndakaenda ndikabva ndanoicherera pakati pemunda. Ndizvo zvandainge ndakaudzwa kuti kana iwewe wafunga kuti unenge uchida kuenda kune imwe nzvimbo kuti unogara ikoko, nyanga iyoyo unofanira kuti unge uchienda kunoicherera pakati pemunda. Nanhasi uno nyanga iyoyo iriko, ndakaicherera kumusha. Vedare ndo mamessages andakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Vakatanga kunyora mamessages avo nezuro kuma 8 p.m. Then the last message yandazogumisidzira mukuona izvezvi pandanga ndichida kuverenga mamwe mamessages yabva yapinda izvezvi ndichitanga kurekoda chirongwa, ndikabva ndati regai ndingoverenga mamessages awa akawanda ari kubva kuna Haidi uyu. Zvakangoma hazvo vedu we. Asi please ngatitaurei navo mucomment section.